early Tuesday morning. Good morning Zimbabwe. Mazimbabweans mamuka sei. Muriseko muri kugoguta dzoka pachivhitivhiti chenyu chisina fiye kana favor paCoolian TV patinotefenyura tichikupa idzese dzinenge dzichiitika. Nhasi ndava ndine nyaya dzakatisiyanei dzandichangobatanidzira ndichizivisana nemi zvinhu zviri kuitika munyika yekwedu and outside. But nhasi dangotanga zvekare kungozivisana nevanhu kuti kuSouth Africa situation iri ikoko haisisina kumira zvakanaka. Ndiri kuona uyo Operation Dual Leader accuses Zimbabweans of entitlement in immigration debate. Nyaya iripo hanzi maZimbabweans imimi mune problem yekuti patiri kutotaura nyaya yacho tiri kutaura nyaya dzemunyika medu but muri kufila kunge muri kungoofendeka patiri kuti ma illegal patiri kuti ma illegal immigrants. Saka panapa ndo nyaya iri kunyanyotenderera ende unoona nyaya iyi yakungotaurwa mumasecos aya ukaona zvakungodaro chete ameno zvinenge zvakungoda kungoita ende vanhu ivava vanosumudza mhepo. Ameno imimi mazimba wacho muri kumbonyazoita sei? Iyo ndichanyasoibata nyaya ndoipedzisa but ndiri kungoita ndichingokuzivisai nyaya dzimwe dziri kupisa. Asi panapa ndiri kuvhunduka nenyaya pari kunzi Mary Mubaiwa has lost a luxury Pretoria property and 2 high-end vehicles after the High Court of South Africa ruled that they were the proceeds of crime linked to money laundering and illicit financial flows. Pakaipa. This is actually bad news for Mary Mubaiwa, to be very honest. Ndakatarisa hangu in even a situation ya ari iko zvinezvi. I mean pakaipa even mental health unosvika pachikamu chekuzobvunza kuti ko mental health yake inenge yasei kana zvinhu zvadai so. I understand kuti vanhu vazhinji vane mamwe maonero avari kuita nyaya iyoyi handiti, but zvinhu zvakangooma so because iyo South Africa yagara mafanizi haina kana dzanyaya dzakaita sedzekunziwo pakangonzi wakaita zvinhu zvako ndezvemudhobherwa haina mafanizi ipapo apa handiri muri kuona. Asi kungoti maRange Rover iwo aya 2 aya avangonzi atorwa kwete just not just a Range Rover mazi Range Rover aya ongonzi atorwa nemba hazi mafanizi, to be very honest. Ndo nyaya iripo kuna Mary Mubaiwa payave. Saka kureva kuti ari kungo life yake zvizo yakufane mudzanga ukuti uku yakabatidzwa uku iri kudhonzwa. Ndo situation iri panapa yandiri kuona. Zvizhinji tinozotaura tinozoonesana zvamunenge muchifunga pamusoro penyaya yacho munokwanisa kuzondiudza. But before I waste much of your time, Mnangagwa declares Glenview Area 8 home industry in Femu a national disaster to start in September. Hanza aiwaka ukukuruda kuti timbogadzira pa Glenview pa Area 8 apo. I don't understand, I don't know kuti zvichafamba sei because inini last time I checked ndakaona kumbare kwakagadzirwa and vanhu vakatanga kublutika mbare musika yacho yango chinhu chekuti havasi vese vari kuchinhingirikina vamwe vari kutoti pabva pachakangodai business racho rato down. Amen kuti zvichafamba sei pa Area 8 kuti zvichabudawo sei ipapo. Chidazinofanira chekuti Daniel Garwe and Monica Mutsvangwa vaenda ikoko ndobva vasvika vakutogarira masofa acho iwayo. Vanhu vari pakuchema vakutopuwa masofa vakutogarira masofa acho iwayo. Government officials edu usimbe here kana kuti chii? Because maenda unoona moto makusvika pakugara pasi kokuita sei? Tendererai munyatsoona kuti chii chiri kukonzesa moto mukugara pasi nevanhu. Chii maproblems aripo ndei? Kwete kuda unosvika moita zvekugara itai mukuzvionera, but yeno yekugara ingonzi menza asvika nopuhwawo pake pekuti agare. And kune imwe tsaona ikaitika zvekare Phil Tenga rakadonha Gwerumvuma Road muChirumanzu and rakakwadza driver ndobva azoendeswa kuchipatara. Maaccidents ari kuwanda muZimbabwe and hatisizivi kuti nyaya iyi poitwa sei kuti pange pachita sei pachigadziriswa ipapo pachibatsiri pakwanisa kuti vanhu vakwanise kubatsirikana because manaka nyika tikaramba takungoti padiki hazvizonakidzi. Matsaona mazhinji nezviro ndizvo hatisati topedza shoko yekunhingirikini yekuchitungwiza uku izvezvo takutosangana nedzimwe but zvizhinji zvinhu zviri kuitika. But I want you to listen to something ndine chandoda kuti ndikuplayerei panapa munyatsonzwa zvinhu zviri kuitika. So but before I played that audio and ndoda kuti ndiise ndoda kungozivisa nevanhu vese kana uri muSouth Africa uchida kuregisterwa company wabvavhurwa FNB business account. Education research is the way to go. Bata Owen ane namba dzandakuisira pa screen apa anokuregister company okuvhurira FNB
business account usina work permit kana kuti stud permit. Saka zvokuswera uchivhaironza una bank account muSouth Africa iwe une passport dzatonyaya dzekudhara idzodzo unless wako zvako wato munhu akatopusawo zvako. Bata ointora nhamba dzendakuisira pascreen anokuitira enda unidoenda kwaari anotokuitira ari kwaari ikoko iwo chako chete kungotaurira naye sendai zvakati then woitirwa wobva waita se okusendera zvinhu zvako back. Company registration yako yaitwa, FNB business account yako yabva yavhurwa. Saka garai mambata zvamanje sarai makateerera zviri kuteera apa, then ndiri kudzoka ndine zvimwe 4 zvekuti kana mukazvinzwa ka mawani. Kulen waswera sei mwana wamai, waswera sei chikomana chinongwavha nhau dzine musoro pa TV yako apa. Inini hangu maZimbabweni ndinoona sekudai so. Sevana veZimbabwe ndinoona sekuti nyika yeZimbabwe ine zvayakaitwa zvisina kumira zvakanaka, zvisina chimiro chiri kufamba zvakanaka. Nekuti kubva 1980 parunzi pakatorwa nyika chitwa tasunungurwa, nyika yeZimbabwe yasunungurwa, wakwana kuzvitonga kuzere. Haina kusununguka, yakatosungirirwa. Panzvimbo kuti isunungurwe yakasungirirwa. Nekuti tikatarisa mararamiro atiri kuita vana veZimbabwe over the world, hakuna kusina muZimbabwe. Nekusina kana chaari kuwana, ari ngoti chero ndangowana yekudya nekufema ndikamuka ndikafamba ndikafema zvakakwana zvakadaro. Vamwe vabereki izvezvi havachatoziva kuti vana vavo vachiri wapenyu here kana kuti wakafa, nekuda kwechihurumende cheZANU-PF chisina kana maturo, chisina kana tsitsi nevana veZimbabwe. Ndoona sekuti nyika yedu iri kutongwa nemakarushu mabwidi. I'm not thinking kuti vanhu vari kutonga nyika yeZimbabwe, vari kutungamirira nyika yeZimbabwe wane vemuZimbabwe chaimo. Tarisai masenemu acho nemazita, Dambudzo, Emerson Mnangagwa, Chiwenga wacho, Guvea meno kumberi koko dande rezita. Nguva yaMugabe zvayatori nani, Chiwenga akatoedzera kusungirira vana veZimbabwe pakaipisisa kudarika zvangatitori. Wakomanaka nyika iyi chiri kunyatsotora nzvimbo. Ende ami ndinoona sekuti kumasoja wasara wakuru wana Varese Banda nezvimwe zvichacheche chinonamata kusavata chekutaura kuti zvanzi idhiya ichatonga kusvika madhongamera nyanga. Wakomana vanhu vanonamata nanatagwirei mimi nana uyu anzani uyu tokangana zara kushata maningi uyu. Munoti munonamata sei? Chechi Isavadha inonamata Mwari upi? Vanhu vachitaurirwa zvisina basa muchechi yaMwari, musangano raMwari, imi vanhu mikaimi musatambe nezvinhu zvisingatambwe na, musasotambe naMwari. Ezvinezvi nyika yose angotaura chokwadi chete, rufu kana kusungwa kana kunobayiwa majekiseni uchipondwa. Wazviona? Kureva kuti hawana rudo, hawasi maZimbabweni vanhu ava. Wane zvawakaita zvakawanzika zvisingade kubuda. Wakadeura ropa rakawandisa, wakauraya vanhu vakawandisa, wakachungurudza vanhu vakawandisa. Tarisai kuchimoyo. Takambokuenda takateerera bhodha gesi but tiringotambura takachendina tiringonteya munyika zvavamwe so. Hatina kana basa ratakawana kana rekutsvaira zvaro kana ukanzuru. Hatina kuruwana from 2005. Hatina kuruwana tikadzima tatoona kuti hatina chatiri kuita, rega titoendawo kudzimwe nyika tinoedza kutsvaga kungwavha tikwanise kurarama nekuraramisa. It's idiot watungamira wembwa idzi, idiot dzivanhu. Upfane hwese wakapfeka makaki wakaenda kubhodhagezi hwese huri kupfeka maunifomu echisoja, hwana huna kana zvaunoziva. Tasa huri ngontenderedzwa zvipo, wari kuhora mari ma200 pamwe haitosviki futi, anda rendi, anda chikafu, anda kubhadharira newechikoro. Aye mani
chii tese South Africa wana chikoro zvari kuita wanoenda mahara chipatara wanoenda mahara zvehurumende kuZimbabwe wanoridzidzira muzasi memiti muhuswa unoona wakagara pamatombo hapana kana cheka kana benchi umana chii inyika ida hondo inyika ida hondo inyika ichatombode zvekuswera tichingotaura yakutoda plan dai kuinone plan ka ainini I'm ready zvakafanana kusiri kufa ndekupi because sai maZimbabwe ari kunze kwenyika over 6 million wari mu South Africa wasitorina mapepa ka watu wakatowanda kudarika kupinda nemapassport nenhamo vanhu vachipuka newana muwaya vamwe vachipinda vamwe vachidyiwa nemakarumu nalimpopo vamwe vachipondwa vachibatwa nematsotsi mwana vachireperwa vakadzi newana vana vema7-10 years vachirepwa nekuda kwenhamo vachipinda nemumasango kutsvaga kurarama asi ZANU-PF yakangotarira watongi wasi watungamiri wanga uri watungamiri wakumanaka wainzwa tsitsi dzisingaiti nenyika yavo tese iri unonzi mutsvanga riri kungonjamuka kutaura bullshit kuda kupesedzera kuda kukonzeresa South Africa nekuti iwo wakagarika kwavari kudya mari dzenyika wachibira vanhu wawana vari kudya mabhekoni wavamwe vari fuma wachidya mangai nemaputi ezvinokuti kukohwa chaiko chaiko muZimbabwe taiziva kuti Zimbabwe yaikukidzana nekinga kukurima mafurira ndo nyika dzaizikanwa but Zimbabwe yapuwa kuita seSomalia tiri kurarama tiri mugwenga pakumanaka chii chiri kuitika pachimoya pane nguva yekuti panonhuhwa ropa kana zvakakwidza chii chemusirira unoita chaicho chemufanira kugadzirisa pane zvakawanda zvekufanira kugadzirwa zvemakawanza imi watikatarisa Mnangagwa kana pachimoya akazongoendawo hatozivi kuti pavanhu kafa pachimoya kafa sei wakazotiwa wakaigwa sei angoriwo bugwa zvaro ngayambuka adzokere kuZambia vanhu vese vari kutungamira nyika yedu havasiwo zvachose nyika inotongwa neharahwa mombe yapera mhanza hari dzefanzirofa ndo dzinoramba dzichida kukonzeresa kutambudza vana veZimbabwe nekuda kwekusada kubva nekuda kwemhosva ndo wasungwa asi vari kutisunga hey man wakauraya vanhu vangani vanhu avo vanhu vangani vakauraya munyika meZimbabwe kukura hunde wauraya vanhu vakawandisa panongoitwa chero maelection kubva kudhara vanongouraya tsvangireva yese yapoison akafa tinoda kuziva kuti itai dzamara udzai vanhu vekwadzamara futi kuti itai dzamara ari kupi chibhesi chenyu chenhema chemunoisa vanhu chiri pakati pemaofisi chemunoisa vanhu kuyeyoko kuinkomo kuseri kwenkomo ichocho udzai vanhu vekwadzamara mubhadhare vanhu ivavo vanhu veZANU-PF Mnangagwa une ropa rakawandisa kana muchida kuona munhu kana muchida kuona Satani panyika kana muchida kuziva kuti Satani akaita sei ukangoona chero mupikicha waMnangagwa waona Satani ukaona mupikicha wemutauriri weZANU-PF yavo unenge watoona Satani ndowana Satani ndo waya kana mazogara munyika yeZimbabwe ezvinezvi Chiwenga akaiswa muhari naMnangagwa tarisai ukama hwaMnangagwa natagwirei hwekupanana maskavha umwe wobhadhara mari 100,000 kubhadhara shinda yakoshei shinda iyoyo uri kupuhwa naMnangagwa yakoshei kuroti wakaromba kumwe chete akarombeswa akanzi enga akagara akatodzwa nzi ndozvendichaita ndichakupa tagwirei atombozivi chinonzi politics kuti ingori mbavha tase chimufano chimunoti chivha ichi chimwanana but tasei zviri kuitwa munyika Mnangagwa tasei zuro ndizuro mukati mutungamiri Mnangagwa achifamba nechijavha ichi achingonchomoka achiitiswa nzi ngenge president kudaidzira ngenge paairport una passion java tasei passion java pachangotedzera kuti mahure for ED akabva budiso ezvine zvanyarira chango chikwavava zvacho dzombi risina makushe ringofamba chatsvatsva zvekuti mpinga zviya zvaimvochomoka zvezvo hachina kana chinhu neZANU-PF
asaitisa harawa yakura. Munangagwa chiiko baba wayo sekuru wayo chiiko sekuru Munangagwa chinokuita sekuita nyadzi chiiko chinokuita sekunyara nei baba imigarawa isinganyari. Watu utasa kumeso kwa unyana unge debe raroha nezuwa risina kuroerwa zvipikiri. Futseki mani tikwanire mani mimi masoja mukai muchafa nenhamo. Dai kusina Japanese yakaunza tumota Honda Fit maifamba neshoka tasa chinyowani chine mupurisa nhasi muZimbabwe imboma chete. Chimwe chii chainacho chinyowani mupurisa muZimbabwe akufamba akapfeka farmer shoe. Shame mustereki. Farmer shoes. Tabva nebhutsu dzedu kunoku tapfeka hembe yakaita sechisoja. Wakutoro honzo waipfekerei. Yendatenga iri kutengeswa haisi yenyu haisi yemu. Chiko nyika iyi. Nasi wanhu wengu wakuroerwa kuimba song ya Leonard Dembo chaizvo kuti dambudzo. Nekuda kwekuti uri dambudzo une zita rakanyangara zvakashata. Dai wakatonzi dambudzo chatambudza zvakanga zvitori right. Ngofana musi. Aunyari musoro wakuta kuumbuka bvudzi. Kukura kusanyara. Kuda kufira here pachigaro vanhu veZANU-PF. Amunyari makaita sei? Mutanya nyika yeZimbabwe inaona wadiki wakaenda kuchikoro. Masoja eZimbabwe. Cherechedzai Abraham Traore. Kwete zvona Traore zvirungonjomoka zviringotaura hawasi ngawanyarare. Vafanira kuti tichawatsvagira mazita anokodzerana nawo. Wana tumbwiri.